Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Fika ndichekuti mwana wa baba akapa mwana wangu pamuviri, asi mwana wangu anga achiri mudiki, anga ine 14 years. Saka kukurukura nekuonesana kuti mwana wangu asati asvika paage kuti aroorwe, ndichabata mwana wangu kusvikira aita zvakanaka. Saka ndabata mwana wangu akasvika pakusununguka shuwa, asi asununguka ana nhasi ndinaye, handina kumuendesa kumurume, ndikati makore ake haasati akukodzera. Saka ndauyawo pamberi pedare sangano kuti mwana wangu zvandichinaye ndavachindikwawo zvandiri kuda zvekuroora mwana wangu nekuti vakakanganisa mwana wangu. Ini mwana wangu ndichinaye, mwana wavo havana kukunda kunge aonana neni, vakamuzovamurija vachichamumiririra nekuti mwana wangu achikudii. Saka ndikuda pfuma yangu. Baba, nyaya yekupiwa mukuinzwa here? Makamidisa mwana uyu under age 14 years. Mwana wenyu makamuvigisa, nhasi vaya kudare kuti mama vapatsanure kuti zaiti kuda zvinhu zvangu, asi mukadzi ndakakuchengeterai hakwese kuti aroreke makore ainayo kuti kudii. Ndingamubvunza zvakadai. Bvunza itizi. Mubvunzo wangu pakuti baba zvatakasainirana zvacho makore achakwana here? hatidaro zvamuri kuita. Makasainirana kuti mimi muchazwa pazvinhu zvavo rini? Panenge pakwanisa vana vacho mazuva yavo okuti vakwanisa. Hatidaro bambo, hatitendere maoko kudai so. Baba. Mwana wenyu ariko? Mwana wangu ari kushava umubati. Ane makore mangani? 17 years. 17 years anotenderwa kushanda here muno muZimbabwe kushava. Muchataura izvo? Abvumira. Alright. 17 akaita mhosva dzigore ripi? Ngakuti gore rapera mucovid gore rapera pasi iro rigore kureva kuti angane 16 years. Handiti toda kuti titaurirane tichinzwisisana because chatuno chatiri kuda kuti munyatsokunzwa ndechekuti pane kumwe kuita zvinhu tisingazivi kuti asi mhosva tinenge takatopara, ndizvo ka? Pane kuita zvinhu tichiziva asi mhosva tichitoiziva tichiipara asi tinenge dangoitenderera, ndizvo ka? Mwana wenyu mimi akaita mhosva ane 16 years, ndizvo. Wevava akaita mhosva ane 14 years. Vese vanhu ivavo hapana anonzi ari nani, vese vane mhosva. Vese vanhu ivavo vanomiririrwa nevabereki. Tanzwana ka? Pamhosva dzavo vanomirirwa nevabereki. Tanzwana ka? Kureva kuti mimi atopara mhosva pamwana wenyu we16 years, apara mhosva kone kana nanhasi achitori nayo, because hapana mhosva yavatoita. Tikutotanga kutoinzwawo panapa kuti makatoita chibvumirano pamhosva yamusina kuzokwanisa kuti mugadzirisane, muvharane kuti igare iri kumba isingauye kuno kwamambo. Maizwa ka? Kusavharana kwamukaita imimi kwazokonzera kuti mambo vatoipinda mairi, uyezve itori mhosva kutiti kana mambo pachezvavo parizvara nhasi havambopa vakarerutsa pamwana wenyu mimi nemwana wavo kuti vantori mukadzi nomunhu, asi kuti mwana wenyu akatopara mhosva enene tichitobva muno zvinotokuva nekodzero yekuti asungwe. Munozviziva here? Ndisiri kuti anosungwa asi ndikuti munozviziva here? Tichibva muno anofanira kusungwa. Zvandikutaurirai babaka ndo zviripo pamutemo, but mimi munototaura namambo uchiti iye ndikuzvichinzwa ndikutochema-chemawo kuti ndigadzise apa nepapa nepapa nepapa, asi tikungokutaura dare riri kukudzai zviri pamutemo kuti mwana wenyu tichibva panapa anosungwa nemhosva yaakapara.
asi anomumiririra ndibaba seni ndizoka ende zvemunozviziva here kuti mwana wenyu akabvisa mwana wamumwe umhandara iye ari under age even kana nyama yakaenda kumapurisa vanosunga asi vataura kuti chivanhu chinofanira kuzotevera kuitwa kuti akabvisa umhandara iye anofanira kunge achibhadhara zvinodiwa kupi mubereki saka mazomagara makore achakwana here anongamutaura nekumba makore yanga yasina kukwana asi takati kuti amuringisi vachiri kubhibhidhika titinge tinonzwanana nyaya ikombero nyaya dzinosimbisa tinge dzisingafanira kudzitonga nyaya dzinofanira kunge dzakanogambira mapurisa dzeiitwawo kuzozokwatirisa asi ava chibhadhara chete patinodhimanda pfuma yenyu kunamajachemwanyaya asati yakwana kuti amaona kuti panhu pamurikuenda munogona kuenda kusii ndosaka ndauyawo kwamurichangamire nekuti ndaonawo mwana wangu kuti achiri anda iji saka rege ndichida kunachangamire vandipe nzira saka ndauyachaakaimatipara muda pfuma ngaimika mwana unyara anda iji uzizona saka imitire chaja sei bhozi anda iji vakamirira kuti tichazopasana payapaipai nhasi oraiti maakutimubira tikakubhadharisa isusu mambo ari kubhadharisa vanhu vari anda iji totova mhosva kuhurumende iyo zvinonzviti munhu iye anofanira kusunga waenda kujeri handiti inzwananaizvo but imukazotaura vafuna munozosungirwa kuti hazvina pazvinezvi bhozi zviri kwese ini munogona kuzosungirwa kuchienda mujeri kuzidzira mwana ari asikomakore asikabvumi bhadhara munobhadhara inoenda kutaurira nemega nekumbawo kuti kana yazoya kwatiri imi baba muchirizozisawo kuti chivanhu andimoona ati kana nyango yakaenda kumapusa kana vanosungana vakaenda chichinga mapusa vanotokuudzai kuti vana ava vanokurorana uyu ngaachengetwa kana vachida kuzororana vanozororana kutorana vabva zera asi chivanhu chakaitwa apa chinofanira kubhadhara anoona sikireti itaura changamira nekuti imi munogona kuti sikireti iri mumika munokoza kuti mamusa yakangopariwa asi tichazobhadhara zvakafanana nezvipi azimamuringisi mukada kuita nharo nokuti mwana kana akafara musa ari anda iji musa inenge tinanga imini ava vari kupikisana navo kana kutaura zvakanyangarani kutongopindurana zvakanaka kuti zvinowanika sei nichabhadhara sei kuitira kuti ava rekuita kukasha kufunga muri kwanzwisa here baba asi ava baba muringidzi ndizvo kana chitongoti idambudziko rekuti mazuva anaya kuonana kuri kuita kushoma asi zvinongoda kuzivisana kuonesana pane dzimwe mhosva dzakatoparwa kumashure vamwe vana vakarorwa vari ma14 years kana yakaiva kuno kudare kuno kuyapa vapa ma19 years haitongwa iri pa19 years inotongwa iri pa14 pamukapara mhosva payo because pesa munenge makaita bribery chioko muhomwe chokuti titaurirane dare mambo havana zvokutaurirana kana any court haina zvokutaurirana zvinongovabuda pachena ndizvo zvinenge zviripo pachena ndozvavari kuedza kutsanangura futi muzive so kureva kuti musazoti kana vana vaya vasvika pa18 years mukanganwa judgment yamuchapiwa namambo nasi panapa inofanira kuitwa nokukurumidza kuitira kuti mutaurirane semataurirana mukaita ezvidai dzenge dziri mbudzi dzakajiwa zvenyu muchidya murumba kwenyu ava vasingazvizive havana dambudziko nditi zokuroora vachazoya vakuya kuda mwana wavo munorombo rakanaka rokuti kuzize nemuo dzinonyaya kungotanga kudziturika kunowanita
tokuudzawo zvokuita kuti dai makazvamisa makadai tiri kumusha maningi nezvino mutowesta mara nyangazana pakutaura hazvina kunaka izvo. Saka tinoti tisu kugadzisana kana mukaramumba kwakutaura nyaya mubhadhara kana mukabhadhara kuti kubvisa damages ngozi isi tiri kuti damage haizo kuti mombe yodanga kana mombe yaditi kana unokona masungiro tinongoti zvichaita padamage rimwe chete iroro ri tozopasanwa manje makupasanwa nonechimwe siyana zvinhu wanditi ndononzi damage kozi hadzimai vafana kuwanozvokwawo imoona zvokwei handiti zvinamuringisi mwana akaipara yauya kudare azvitinaro saka ari kuchengetwa nani mwana wacho akatengewa nani zvokuti muzukuru apfeke zvikatengwa naye ndizvo rera ndivakatengesa chingabangarirai saka mamama akuramba ndepapaaosandinoiramo aidai kakona hosha ndiri kuibva yotseketibhuma kana zvaari kuda zvacho munobhadhara nawo muchiwanikumirana kwenyu saka zvinomukakavara paakuda judgment kuregai kuti chikutawo chipi chiyapa parikudiwa mombe yemukono wemasungiro, mombe yedanga, mombe yeumai, jira 16 meters ne$60, kumbeze 2 in 1 ne$10, mbudzi 4 nerusambo 1,000. matorodzaka andirirusambo rusambo ronzibora ukunzi vabereki vatoroodza mwana saka vanomhoso vanofana kubhadhara kuna mambo koza vatotaurira vamwe vanhu uchizomarainiko kuti ndenda kuroodza mwana wangu ari adaei haiyo thousand yauya pamuvheni oza mwana asati akurodzi katimiriri akazamomitaura zvinhu zvitaura zvanyorwa izvezvi kana ndikangotochangamire ndo vanozonditi aiwa uku kwete uku kwete vabereki tinzwananei muno muzimbabwe tingati isusuka nyaya dzekuroodza vana vari vana vadiki zviri kukonzereswa nesu vanhu handitika tinoita chaicho kuti aiwa regai timbozviita nokuti pano ukama kana kuti tikazozvisa mwana wamunhu hazvisiki basi zvatekeshera handiti mazoora vana vakufamba mustriti umu vaine vana vokuti vanongopiwa ari underage osiyiwa ezvo havaroora nevana ozive mwana wavava achada umwe mukadzi futi uye hachatomunda handi mazoona manje saka isinge tichiti isusuka mutemo ngausevenzi ndinomaona manje ava vari kuchaja 1000 pamusoro pamambo isichikutotaura mwana wanyari underage handiti muda 1000 iuti mupiwe novava muri kutopara mhosva handiti imhosva yamukutopara bhozi ini ndinokubvarisai kuti kana mangoti chipaini 1000 yacho kurega kupiwa avape 1000 inoti mutemo haubvumiri unobvuma kuti ndije 1000 yemwana wenyini hamuringidzi chatiri kuda imi munogara mushomarainoaiti zvodhemenjeka titoda kupasanura zvinhu izvozvo zvamunofana kupiwa kuti mbudzi dzemushonga nemachira enyandika munofana kuyawana orodho mwana vanofana kuyawana orodho mwana wavo ava ari underage handitika vape mukadzi wavo nombudzi dzavo vachi handiti vozi paachazokwana makore pamwe vanenge vapfa havagona kuzozviwana handiti saka toda timupiwe mombe vapiwe mombe dzavo nemachira yavo vadya nokono masungiro ngono masungiro hakusi kuroodza munhu
idhemeji rekuti ukadhemeja mwana wamunhu angari mhandara ndizvo bai rabereka haisi nyaya yakokwezwa nakaenda makosi inobuda kuti mutemo wazve wekuti dhemeji inotofana kutobhadhara tradition mombe mukono masungura anofana kubvisa budzi dzinofana kubviswa machira anofana kubviswa gumbe dzinofana kubviswa mutemo traditional yekuti vanofana kuwana zvinhu zvaupa mwana wavo zvinobva kuna amuringisa hakusi kurodza mwana vai asi 1000 hatisi kuvumirai kumuvapi nemombe wedanga asi kuvumirai kuti vape kana vazokwana makore yacho yokuti avakuda muchada muroora vamuziviza 1000 nemombe wedanga yokuromba mwana wavo marodza manje handiti avanenge varodza mwana wavo tanzwanana saka vari kupa chapara tukai mukono masungiro